Right. Zisne kutumaka garanya but pafama garamu one but garanya. Yeah, go garamu. Rundora Francis ndiwe. Sangamire anonzi Rundora Vincent ne muri yake wa mura dalenya wanakuya. Nyaya yawe na Francis pano nyaya ndege kundipuma uye kundirowa. Ene moja go chitukani mare dale kana claim. Ruwa badarwani. Okay, chitaura nyaya yako watatu wakubhadharwa nechii nekuti topa judgment kuti akubhadhare zvaakakuita zvacho zvaakataura zvacho kuti aege anyore mabharani, then wobva wazotaura kuti inini ndoda kubhadhara nezvakati nemakosti ako awabvisa. Mamirira akaita nyaya iyi yenge ndofunga pane bepa iro rakanyangadzwa rege yakanzi Alexander Family versus Vincent Family, nekuti nhau yakabva pari pakakangaisa pakuzonzi Francis, nekuti muriona tese takadai so rikakuti rikadze ndingosumire nyaya changwa muchiona takadai so tiri mabrothers tiri mumba1 tina baba wedu wakashaika wasi namai, saka tina baba munyini wakasara vari baba munina wakashayikirwa nemwana wawo musikana akashayikira South Africa. Ashayika mwana wedu akamuiga, tamuiga musikana uyu akarongwa zuva renyaradzo. Zuva renyaradzo rakarongwa muduri musi wa19 April. Mumashure ma19 April baba zvechokwadi wakandidaidza ndinenge ndine shoko ndichirana. Ndobva kuti mwana wangu uri kuhere kushoko, ndikati baba ndiriko, zvikanzi ndiri kukumbirwa kuti usvike kuno. Ndobva ndasvika kumba kwega zvedi baba ndobva tondodzera kuti tinogadzisa nyaya dzotasiya panapa ndinogara ndega, saka toti mukirine wopamba muonzwa midziyo yenyu pano. Saka takaita saizvozvo 19 akasvika tikaita nyaradzo yedu mairi Friday, then murume wemusikana wehanzvadzi yedu akashayika usvike ngari South Africa anokwanisa kusvika musi wa19, saka tetitaisazoti rinzi musi wa 20. Saka takaita nyaradzo musi iri Friday, takangokumbirawo vanhu vebanzi kuti vangoti icho manheru kuti waraidza vanhu. Then vanhu vakaita kusvika musi weSaturday makuseni, pakasvika muzukuru wangu mwana watete, tikamukumbira tikati one vanhu vechechi havasi kuita sei, havasi kuuya. Saka iwe tiri kukumbirawo kuti totipinzirwe misa, anoita pastor weChurch of Christ. Totokumbirawo muzukuru kuti utipinzirwe misa tiwana vanokuparara vakaramba vakaita sei vakagara. Zvochokwadi muzukuru akaita seizvozvo. Vanhu vakapedza kuita misa yavo, vanhu vakadya, ndobva panzi kune mabhora ariona, ndobva tabva edu paya pataita kumabhora ariona. Vakomana vaningi vedoko engwari takaenda kumabhora, tapedza mabhora pataenda edu kumashopu. Tiri kumashopu kuswera zvepetaka vaningi vedoko engwari pobva fanirwa nababa, zvikanzi vanhu vechechi vaya vaita sei vauya. Saka takabva kubva wakuya kwatikenge tiri tikadzika kumba ndina mukoma wangu watiri waini. Sinanedza ndofunga kuti ma past 7. Atakasvika pamba pangu inini. Past 7 dzemanheru. Ndakasvika pamba pangu inini chiro chitore mabhachi tichikwira kunzwa muchechi waita sei wauya. Takasvika pamba pedu vanhu vaita sei wakiya pamba pangu. Ndobva takwira tikatambira zanje tinopiwa mapinti tase toti kino titore mabhachi tone mararire tinoita panyara. Zvochokwadi takaenda kumba kuya takatosvika patagara padare pepene varume vanhu vechechi ukange wasvika zvochokwadi wakasvika waine pandamu yavo wakatopakawo kumusoro, then wangu pfutsa zambara ravo wedare wenguva kuno kwechechi wazi musoro wombijana. Saka takangosvika padare pepa chiro tekedze tiswedzana nababa, hatina kumbotora kana 5 minutes. Pane mombe yakanga yauya nemuzukuru wangu aida kubhadhara mombe iyi, uye musi akanga atobhadhara kudhara mari yacho atipa inini ndobva ndatenga mombe ndobva ndasira baba avo. Saka tetine urongwa nemombe iyi uri musi weSunday, chiti kana tapedza zvechechi then ndochipinza mombe yehumai yemuzukuru iyi musi weSunday. Saka wanin'ina wangu awo wekubhulawayo wakanga wasingazunguruka kuti takaronga nani nababa. Saka patakasvika pamoto paya satamboswedzana newamwe kudai, munin'ina wangu manonzi Witness akatanga kuti hey guys, ndimi mubva kutosvika, tinoda kuti tibva tagara tataura nenhau yechi yemombe yemuzukuru.
ndikati umana honai nawe muzukuru kai pana papa wandidzwa zambara ngatimboteredzwa zambara nawe mupe muzukuru toita sei totaura mangwana sezvisine tatakafuka tiri pamoto hatina kuzoti kuna mwana wekusaidi zvikanzi nemunin'ina munoti titeerezwa kuti zambara zvei tine basa rainazvo izvo zvezvo isu tokuziva kuti ndimi wacho imimi ndiye naitaurara ndi witness ndimi wanhu wacho imimi kumasuro kwasitoziva kuti kune mupanha atoriko kumasuro kwekengabva kusouth africa ine bonza ndobva anoda kurua kubhirazo rako kagara pacheya ndobva anoda wati neziponza rere bva wapotsa ndobva wandorowa pacheya yangu akagara tikati pamadresa amene umwe muzukuru ndobva wabata kandisadaro zvatisati usapindira nyaya dzisiri dzedu ndobva akauya ndobva auya bva anditi futi nepadaba nebonza rere ndobva watanga kutaura kanzi wapana maspray yangu ari kupi dakutowapisira panapa makauri hanzvadzi yedu imimi maspray edu ari kupi wapana uya wakamhanya maiwe nezvigubhu asi munhu ekenge aine zvigubhu izvi manje ekenge ari mumwe muzukuru panext door pedu ekenge aine motikari zingi atakura wakomana avo ekenge atouyawo kunonzi kumairo kune nanambuya wacho kuti waende kunyaradza ekengeri tina peturu dzedu zvanzi dzaenda nangoni peturu handingikuona saka wakatirova kuti ponda inini pindakatatotisira pazvigubhu zvaungaita zvezvezvo ndobva ndamhanya manje apa blazokenge watokwarawo panapa inini ndakwarawo pangandiwa nebonza pa ndikati wakana kutipisira panapa ndobva ndamhanya wakandisona unaiso ndobva wandirova mhuna ndobva wakandita pati nekuzvipira netuchina neweti pa wakomana wacho saka ndomamirira chezvakaita takatakurwa nemotikari uri musi wesande kuti titoe kuhospitari kuno infact ndakuti zvatakaita takati musi wetakapondwa iyoyo takadzika kumba ndabatiranwa newana ndobva tauya kumba kwedu kuno ndobva watawanzwa kutaura wakomana vari kudzika zvakawanda wanda zvikanzi totovapisira mumba imomo ndobva wakatanga kusvika kumba kwemunin'ina wasvika kumba kwemunin'ina uyo ndobva washaya wani ndobva wadzika pamba pangu ndobva wakatanga kurowa madhoo watanga kurowa madhoo ndobva tati mana setatokudzika tatokuzasi kugeti ndobva tati mwana wari watatipisira muonga handi tinotsvaga pekurapa tatiregedza tiende pane muzukuru wenu tindorara ipapo takawanzwa wachitaura zveshe vana vachitaura kutironda pataenda tikati umwana ndezvaita gumbo rangu iri regedzai tiende kutara tindokwedzwe motikari titiende kwarisati takamirawo patara zvishokwadi tikashaya motikari tashaya motikari kuda takatanga kudzoka futi back tiri patara ipapo takawanzwa kutaura vari kuti wanga kutotera uyu manje saka uyu ndobva wandomutera uyu ndobva wamusvikira kumashops ndobva watanga kumuponda kubva ikoko kusvikira pamba ine nyaradzo paya wasati wari padhuze neparwizi wakakwanisa kumuponda uchibvoko ndobva watora dombo wachida kumutsitsira daurayira panapa pane umwe mwana wekwachigora wakanga aripo pairohwa uyu ndiye akazoti mukomana anga abata dombo yokusouth africa yachida kuti akamutsitsire parwizi pane matombo akaiswa so ndobva abata dombo riya ndobva watema mabonza zvikanzi aurati wativharidzira pamatombo bva watora mabonza pamuti pamugama aripo ndobva watanga kumuponda nemabonza ayaya ndobva wakwira naye kumba isi tatonzvenga wedu tatopiwawo imwe dzimba dzekurara panonzi kwamachionyika ndopetekezenge tatorara isu nevhiri wasvika kumba kwekweko wakamubatirana ndingakuti uyu pakasvika pamba wakatanga kumupondera ipapo zvikanzi namudhara wacho ndosaka ndakambokudza ndikati mukuru wakomana wari kuuya wakamubatirana uyo wachida mukanda muchoto amhino mai wekenge wari muzukuru wedu mwana watete ekenge ari kune vanhu vakwari kune zambara pakaona wabatirana munin'ina uyu wachida mukanda muchoto ndiye akaridza nekuti mai ndopa wakabva wazorekedza munhu uyoyo mufana ndomufana ndobva atakurwa nemufana wayabva anoradziwawo pamba saka amakuseni esande tangotakurwa nemotikari isusu takaita kutotsvaga kuti komunin'ina ari papo takamuna achiuyawo zvechokwadi akazvimba maziso ese riri ropa rega kumesa pane kutoonekwa kana kuti kudii bva tazototakurwa nemotikari bva takona kubva tarapwa bva taripotawo munyaya dzekupolisi saka kupolisi kwacho hatisi kuona zvinhu zviri kufamba handiuna nhasi ndonhau yacho iripo iyoyo handiti wakatodzokera kusouth africa akakurwai akatirowa wekusouth africa angari one wamwe wacho vari mubhulawani
panotouya mapurisa vanotouya uku vachiuya vachiona mudhara mapurisa akanga atitaura kuti munototifonera kana vachinge vauya toita setobva tavabata takavafonera zvichokwadi musi wekutanga wakomana wakapratisa nemwanakwengwanyaya right. Second time ndobva vauyazve ndobva vafonerwa nemufana wakomana wana kubatikira mapurisa haana kuuya kusvika nanhasi kakatoita katatu tichifonera kukwanisa kuti wauzowabata musi wa 7 ndo endakanga ndichiripota that case kuno betakazokuona 7 ndobva mandibvunza kati muda kuti kotenyi itwe musi wani tikati tutaisati kunoona ndobva kuna chinhoi mamwe kuharare tikati pinde musi wa 29 akukuya auyi nekuti vari kutotiza mai mapurisa zvakare vanoziva kuti wakauya panapa kutodaidzirwa mapurisa wachitorwa bari kuti iwe baba wacho manje handiti ndo wamakadaidza futi baba wacho wamakadaidza kuti auye ndi baba wacho Vincent ndiakati family yawo ndi baba wacho ane but Vincent ndi baba wacho ndio ane mwana akafa ndio ane mwana South Africa saka witness mwana wa Vincent wakomana wekwengu ari 5 wakati polisi zoti wakati 1 resu tina plus tiri 2 yo wakawanda plus mune mabara zvanongo chimbozondozviya kuti wazotera wariwe ari yega kwakuchina mutora kwangomusvikiro kumashops zvikatonzi yakutokuda kubvako kune chechi kubvako hande ndobva mubata bhurukwa ndobva wati naye iye asumboziva kuti tozvechokwadi pamwaringosvika pangobva pachinga pamashops kusvika pahopa ndobva akatangirwa kukodwe ipapo ndo mamira chezvakaita pakukutu apo I think panotoda kuti baba wacho zvataeka wakambotorerwa baba wacho mombe dzekukuripira imimi vana vacho vanochizodii vanochizobuda pachena but manje munokwanisa kuurahwa kakauya usiku wakakuenda nepoitwa papo mambo zvakuti tate zvokuti vanotokauya vanotitsvagirira mashops kuti hanzi vanhu vaya vari pari ene zvwane panovamupekerana pamashops kaya wane mukomana yange ari pakangaita nemusikana wake but vakomana ava vakatokwanisa kutobva futi pawakabva ipapa palast time vakatosiya vakufonda mupana etonzi ari kumasvingo ari muhospital saka vaitotsvaga isusu asi vanga mune kako amuri kufunga svika makusendisa ndatanga ngamira semuri mamuri kufungira kuti mbozikwana kwenyu kutopangidza kuti ngeke muri mamwe wachibva kunana karoyo mwe wachibva bhuruwayo matsanangura mukuita nyaya yacho mukuitora kunge yakatokura ndeyemhuri zvoti mamuda kutarisira kufamba here ndozvezviripo manje kuti tione uroyi hwedu hwakatipondera zvekubhadharana izvi sitatipo ipapo asi taida kuti tibatwe uroyi hwedu hwatinawo tiri pamwe chete nekuti wakafamba wakaona kuti tiri waro izvi isusu tida kuti tiri pamwe chete katoti ndozvitondero chete tinacho nekuti apa tinotokwana ka dzimba idzi dzakatowanda but dzakarohwa ndedzei but pane dzimwe dzimba dzaitotsvagwa vamwe vanhu mukati imomo zvitonzi waripi vamwe vakatonobatwa kunzaro dzimwe dzimba vachibatwa pauya kuti dzimba kutoti badzi vanhu vakutozesawo pamari pakufamba kwetikuiti up and down so mukadaimona muno makatozara nekuti ipapapa tikaita tofarawo kuti zvakawanda zvichechika pamwe taakuchiita seitanesikuwa kunzi zvakadai zvakadai but iwo manje kai kutokurwisa kwawakaita vanhu kai kutotaridza kuti waitovharidzira kuti ava vechechi avo vasataure zvavaifanira kunge vachitotaura ipapo ndosaka vakabva vatsingaisadzinaisa vanhu semaoneka ndakaita ipapo right iyo tinoonera munyaya iyi kuti titonge paiswe judgment tingangoise but chiri kudikwa chaicho kuti vana vatoisirwe force yekuti vange vatoripo havatouyi kana kuvataura kuti uyai hauyi vozorosvika kupolisi vanosvika kupolisi auya hauyi
nekuti vane mhosva vanenge vazvipinza mukana megaro. Kuitira kuti kuda kunotorwa kunosinzisa mapurisa ekwanogara kuine oda yakakuno pakuenda ikoko panosinzisa mapurisa ekoko vagonibhera kuno kutiro vachizoenda kukriminal yavo. But iyo mapurisa ari kutadza ngei kuti vasenzese mapurisa kuti vadiwe vanhu vari mubulawayo. Vanhu vari mubulawayo. isusu chakatisamisa chimwana chekuti baba wanakwanisa kuuya vachitaura kuti vanangu makakwadzwa manheru lendiripo havanongokwanisa kutombuya kana nababa mwenyu varipo kuti uzoti vana wawoka ichibidi kuti vanenge vaine rimwe chete nomwana wavo. It's complex because nedzomoti dziya dzakabuda payo ndiwo wamwe wacho vamwe watongouya futi kuno vachiteroriza vanhu wobva vaidzokera futi kwavari kubhuwayo vanhu ivava vashuwa vanofanira kuti vabatwe ini zvandiri kufunga vanhu vanobatwa kuti ndowapa tsamba handiti woenda kuna propo kachiti propo tirikutaura kuti mukuru wemapurisa eManicaland kuti vanhu ava vabatwe kubulawayo vakaponda vanhu vakada kuuraya vanhu handiti but hapanai zviri kuitika vanhu vari muZimbabwe mapurisa muno anofanira kuti aite basa ravo. Munhu ari muZimbabwe anofanira kuti andotorwa kubulawayo auye adi afese nyaya yake. Toenda kumukuru wemapurisa wacho weManicaland kuti vanhu ngavabatsirwe vanhu vadi nekuti vachauya kana usiku vakavaponda. Isusu kuno kwari kuramba futi kuuya kudare ende hatinai mauriro avangaite kudare nekuti vari kubulawayo. Hongu baba wacho kuti vauye kudare vanokwanisa tokwanisa kuti through ishe masvosva tobatana nemapurisa oenda ondotorwa nemapurisa edu ouya kudare. Asi ava vari criminal manje avo vanouraya vanhu. Baba wacho vakatouya kuno kuuya bhatopisi inobva yatokura iminyora tsamba iri kumukuru wemapurisa ani munokwanisa kuenda kwamutare vano wenyu netsamba yatinenge tanyora kuti vanhu ava vabatwe kubulawayo kwavari. Motuma 1 anoenda kwamutare netsamba yatinonyora $3 kuenda uko, $3 kudzoka mutare, $6 kubva kwenyuko imari 2 saka panoda 10 onge toenda nekambowa kako kesadza kuti unodya hauzotengi 10 inokwana 3 kuenda 3 kudzoka 2 $10. Right. Saka mabharani hapo munongouya musemande makuseni muchinyorwa tsamba muchibva maenda ovharwa pasi namabharani kuita kuti vanhu avo ndavari dangerous vachakutsvagai usiku vokupondai. Vanhu vebulawayo vanenge vane mweya webulawayo nemweya weSouth Africa. Saka kudzivirira izvozvo ndo zvinodiwa. Kana wazouya manje baba wacho vanenge vakuziva vana vasungwa wese nababa wacho vasungwa vanozotiona kuti vanoterama. Iyo yekuti baba wacho vauye tichivatonga vari vega mati inoita here wedare kaundi tichi
information into baba baba tena unyo kutoka information ya kana waje hapa mzee zamani wao hata wazazi baada zamani wao sana kana waje baba polisi ndio obasunga ipa babacho vanenge vachitoda kuti robatwa kunoku wopa information wobva wamboyeuka kumapurisa waenda kubulawayo panzvimbo dzavataura vasati wavafonera kuti muri kutsvagwa ndo zve zvakutodiwa iyo investigation iyo vanhu vange vasiri anti vakanga vauya vachinge wekuchechi newerufu ndewamwe wechechi vari vega location panhamba nhamba dzavo dzimba dzavo hamukwanisi kudziona here pakenge paine rengi yezupo kudhara yekudhara so mumakandeni ipo pazasi papa pezupo ndipane mashopusi ari papa poita rengi yacho pazasi pacho ndo panemba yacho zvinonetsa zvotoda nhamba anyway mapurisa kana achida kuita basa anodii anobatwa toipira kumapurisa pabasa pake sitari pabasa vanobatwa ipapo ndobondogara mukuru wacho ipapa vaning'ina wacho vanotoroja wemasaidi imba iyi ndeyababa avo mudhara avo sanobagara mukomana mukuru saka zvinisengane zvakanhamba yemupapari saka ndaimutsvaga nhamba yemachechi moenda muinayo hapana here vangakupei pahama dzenyu kuti mupe physical nhamba mukaenda nawo zvinoita nyore mapurisa zvatingati ndikati kuni ndokune mwana wangu aripo shamubvunza kuti panhamba anotsvaga kanochienda iye sinze description anopaziya kungosvika kaobvunza paweekend ipa pamunoya mande moya nayo muchienda totaura kuti ini mambo ndototyira kuti vanhu ava vachava vachiponda chii mhuri ende yakapuhwa mapurisa hapana zvaari kuita bulawayo vanhu vanodii vanotorwa vachiva vachitongwa tokupai tsamba iyoyo moenda mubatsirikana. Okay, right, next.